izvo rufu rwatova pedo chowe kwakutofa asi wotoudza vatevedzeri vake vana mhanga vaigara pabed momine kuti vemhanga munofanira kuti mudzokere kumuti nana vazevezeve vana vagavi vakasiya vachowe vataura kuti dzokerai kuna vamwe kunonamata ndokusara munun'una wavachowe achiti hatidzokeri kuna vamwe hanzi vaniko munun'una wavachowe ndokubva iwe munun'una wavachowe aramba nainoki turiki ngundu ukwazvirumanzwi navakwarire kati hatiindi kuna vamwe asi vamwe vavo vavari vakuru kwavari vakabva vachidzoka kuna vamwe pakati tinodzoka namashoko atakapiwa navachowe vasati vanyarara kuti atidzokere kuna vamwe pane vakadzoka kune vamwe ngokunzwa mashoko omukuru watidzokai kune vamwe mune mazita mucharangarira here panoti nindi mhanga waive pabhikita minerals koita vagavi vaizevezera vaitaura vachizevezera koti vagonera koti vamukaka ivavo ndo vamwe vavakuru vanga vari kudivira chowe vakauya kumuti zvakare mhuri yamukaka tichinayo yamhanga mhuri yako yakazorera papi isikachazikani muzioni yakaeduka uko pabhikita minerals vana magaraji avo ko shoko rinoti vana Mutambeni naJeremia Magodo panzi vakauya ndokugara pachesvingo pavamuchaura payapa saka David azoita problem yokurora mukadzi wepiri varume ava vakaremerwa kuti vachiramba vari pana David saka mweya wanzi wakanga wati kuna Jeremia Magodo chimbomira kuinda kuchipinge nokuti kunyika yako uku kune mashayi waungandomagoni saka chiitike ichi chaDhavidhi chomudzimai wepiri chaitika kwanzi mweya wakazoti chidzokerako asi uchibva pano pachesvingo ibva uchizuzuru pasvika gomo racho ronzisvika hanzi wobva uchikwekweredza ndaza kusvika wawambuka Save makamborinzwa here amuna right pana kamboinzwa here nhoroondo iyoyo nekuti vanoita sokuti Jeremia ndiye wakavamba chechi yeZion City Mkupi kuchipinge saka azodonha apa akabva kuSandamia payapa hanzi wakati aenda pachikoro mission wakaimba achidamburana pachikoro vana chikoro vachibva vabatwa nemweya vese ndokubva vamusunga vakamutorera ngoma yake vakati ndakumba kwako usina ngoma ari kumba kwake ngoma yairira yega kwamuzviti vakati tingagari nemunhu wakadai ndopavamutora nendege kwavanomutoita kupi muIndian Ocean pakazemba amen amen akabatwa nomweya akashambira akadzoka bheki saka azodzoka manje ndopaakazodonha nemuramu dando pakazobudira vana Rorenzi papo manje iyo inofanira kudero ndokunga vachibhodhoro kuti Lorenzi manje unofanira kuva wakati vana Jeremia Magodo vachikoniwa Lorenzi wabva ikoko kubasa ikoko kwakuchisara ava mutungamiri weZion City weZion City alright Lorenzi achidonha
uyu achibuda Dickson Bota lorenzana kudona kufa akafa kuti Lawrence paakafa Dickson ndo pakadii wakasara achibata siti Dickson achifa saka Lawrence wakafa 81 Ruben Masara wayo mashure maDickson pautungamiriri ndiye wakafa 84 Dickson 85 vanhu vakati ngosiyana mbichana pakaenda kwavo ndo pakasara Timothy Makora. all right okay Jeremiah nezvakewo Jeremiah watodonha kare right zvichechekwa Jeremiah yacho iriko iriko kubi kuchipingi iriko ko shoko rinoti vamutambeni vafa wakatevera mutambeni ndiani Mutisi jewelry chakavamba Mutisi saka Mutisi akoniwa ndo pakanga pana Joani Jori Chowe vaibata pamwe na Zakio saka onzi ngatisarudzai mutungamiriri ndobva pabuda mazita matatu kuti Joani Zakio na Chowe hapana kusharugwa waingova mukuru kuna vamwe vake pautatu hwavo ndi Joani ndiye wakanzi naZakio chiinda unotora mikombe kumba kwa Chakavamba namadhishi okushandisa basa kuti zvaigara kumba kwa Bishop. Alright, ko shoko rokuti vanhu vakati ngakundogadzwa mukuru kuJoni izvo zvakaitwa kuma60s saka vadaro ndo pakabuda mweya hanzi ameno pakabuda mweya pavanhu vaviri vaiti Joani uchazofa aregera chechi uyu weZakio nehasha pana baba wacho uyu hapana zvakataurwa kwanzi vachowe vakazoinda chiverevere ndokunogadzwa kuJoni nanamashango ndokubva waya woti ndakatogadzwa vamwe vakati wakatumwa nani that is 74 now saka shoko iroro harina kutambirwa nevamwe chowakauya atomira neboka rake nekuti mabhikita anga atoti isu hatichadi kutungamirirwa kumuti ndokuti ukuru hwaramba huingove kumuti hwakatungamirwa naJoani Mutambeni hukatungamirwa naJoeri Chakavamba akakonewa ake hukatungamirwa manje naJoani Jori saka kungoramba vachingova namutisi okay hapana uitwa gakava rakambonyanya ipapo Chowe namabhikita ndo pataita conference baba ako iwe neni ndisu taive pachivaka pagungano rana mahlangura vakabva ndachimunhu ahead kuti kune kuSouth Africa vakauya nezvimamota bhegi vakatouya nendege vakaburuka kumasvingo vakagamuchirwa kumasvingo aerodrome yapamasvingo saka iye uyu nhingi Chakavamba waivapo pagungano iroro navachowe vaJoani havana kuuya vasina kuudziwa saka ini ndakanzi ipapo iwe ndiwe Joani vamachaka waya vakanzi iwe ndiwe Zakio tose takaramba mashoko ataipiwa iwawo kuti ini ndamirira Joani machaka waya wamirira Zakio kati havasati vafa vanhu ivavo isu tiri pano hedu tauya kuzonzwa zvabva neveSouth Africa
uyezve panapa nyaya yekuti tibatane haimbobudiriri nokuti Zakiyo hapo pano Joani hapo pano waine mashoko okuti tibatane aiva nani ichowe wanga kuti tochidzoka tichiita basa redu tiri pamwe chete. Ndo raakazoti pashure atotamira goko kwakuchidana Joani na Shamsi Benga kuti uyai nditaure zvandinazo mupana yangu. Vana Kesani Stole vatove mugweru, vana Matuba vari Brewers. Ko varungu vamati vakabve Joni vaiuye kugadzirisei chavakanga vadanira? Ava vasani vachi varungu vakauya 64. Maxhosa vaikauye kugadzirisei? vaida kubatanidza chechi iri kurudisha tiri vanhu vacho vabatane musamwa yose ive one. Vakazvikwanisa here? Vakazvikoniwa zvenoti indakati ina handisi Joani, Machakawai akati ina handisi Zakiyo, tiri pachowe. Saka vanhu vakabve South wai vasina kuzoda kuzotsvage mabhishopi kana vakanga wai kubatanidza vanhu? Vakavavudziwa kuti tinovadana vavuye pachivaka. Right. Saka kuroti havana kudo kuuya? Vachove netimu yavo havana kunokoka Zakiyo na Joani. Asi akataurika here mashoko acho hawo? Ipapo vakataura mashoko okuti kudini kana mucharangarira? Takapiwa chirambwe ipapo pakaurawa zingavira rakakura. Mvura ndokubva yana musi iwoyo. Yakanai? Yakabva nyama yakanga yaihwa pachitandangari yada ichiniwa nemvura. Namaxhosa awo masutu kuti aive Maxhosa zvikanzi vanhu verudisha makafuma, munoita gungano ramunouraya mwombe yakakura kudai muchizha panzvimbo chekuti muvake dzimba. Nomashoko avakapa okuti manje munogara muri vanhu ane svina panzvimbo chekuti hamugoni kuuraya zimwombe rakadai mari tengesa maita mari muvaka imba yamazenga. Okay. Ko nyaya yokuti mutendi chakamubvisa pana vamwe inyaya yekumitisa mukadzi waakaita akaramba kutongwa pachechi nekwashe kusvika nekwaikera nekwamujiti, akazoti ndoda kuona mwana wangu kuzvikomo musango. Vabereka vakati wapita muswe indanomuratidza mwana. Saka aenda musango ndopaakandoratidzwa mwana ndokubata mwana ndokumurova musoro ndokubva atiza kwakudzokera Joni. Makambozinzwa here? Handina. Nyaya yamutendi yekukonewa kereke ndaitaura kuti mutendi wanga atiti munoona tisati tasvika paJohn Ruins paya apa pana Ruweni nechechi yaRuweni ndo pamusha pamutendi chaipo asati aenda kudefe vari papakera payapa tangobva pachikukuka tichienda pane chechi yake ikapaya yaRuweni chechi ndo pamusha pake chaipo tisati tasvika paJohn Ruins paya ndo paive pamusha pavamutendi vasati vaenda kudefe kubhoko. Saka nyaya yavo ndeyekuti ivo vakazozikanwa kuti ishamwari yamutambeni naMasuka pashure. Ona saka maJoni paakazoti aende kunomusunga ivo anga atofanonyevegwa. Iye ndokuvhuna svimbo dzedu dzesimbizi ndokutora ndaza dzake namagemenzi ndokupisa cho. Saka maJoni obva kubhikita office havana kuzowana exhibit yokuti vamusunge. Vakaona asina chinhu ndokumurega ndokuramba vakavhimana nani naJoani naDavid.
Alright. Chinhu changa chakavenga varungu maningi pakereke iyi chaive chii? Ngoma. Vanga vasingadi kuridzwa kungoma chete? Ngoma. Ava varume vava vasingadi kutemwa futi nomba. Dziya dzaitagwa idzi. Vasingazvidi izvozvo. Alright. Saka vainzi vari against the government rule. Ko shoko rokuti mutendi wanga wakazojoine chipurisa cherudhisha rinorarama here? Mukomana uyu waiti akauya akambogara-gara wodzokera kubasa kumugodhi kwavaisevenza vari. Osina naJohani vakazoiswa maoperation okubvisiwa mvura kumusana opedzisa upenyu hwake. Kuti amene kuti mumigodhi imomo mai vaita sei. VaJohani vakazoita zvokutovhiyiwa vachibviswa mvura. Voenda kuchipatara touya towana zvonzi mukuru wanga ari kuHarare kuhospitara atopenga zviri kumbofamba sei. Saka until takasvika paconclusion yekuti mukuru makonewo ini navamuzombi ndisi takati vamuzombi vakati bambo kuti vakawana haswa nziya vaJohani bambo imi mabatwa nechawiwu tina vanhu vatakapedzera muzuru vana tichiisa kuhoya tichiti hakurapiwi. Nhasi vhesi racho iroro mazoriwana kuko isi takapedza vanhu vakawanda. Saka makoni wakereke hanzvadzi yangu yakachema tiri vaviri ini navamuzombi vachiti mwana wamai wangu wourawa hake namatonga. Kati usahlaya havana zvavanondiita. Mai vaJohani ndovaichema ivavo. Mwana wamai wangu nharo dzakawandisa dzekereke. Takango ndokurasha kwatakaita vaJohani. Tikati makona kukwana plus vave neimwe subject tsva kuti magemenzi haafani kupfeka. Afani kupfeka madust coat. Munombozviwana pai zvinhu zvose izvi zvikaira vai verengai. Muzombi akati hatichaverengi. Hachisi chinhu chatakatanga nhasi ichi. Toudza vatendi kuti hakuna gemenzi rinopfekwa. Isu zviri zvozvo makauya muchitidzidzisa. Nyaya yamamabvunza yechipurisa unofanira kuva akambenga akajoina chipurisa ari chegutu hakire. Saka ari koko ndokwakatanga kusangana nemavhizheni echiprofita. Saka kuda meno zvakamuvhiringa achibva abva ikoko ndopavakaenda kuSouth Africa. Dzokei wondosangana nana David Masuka nevarungu vaye ndokubva atende uswawo. Wakatevera mushure mana David Masuka. Saka paazodzoka munomu murudhisha umu ndo pasingachanatsi kunzwisisika kuti isiri kutaura kuri kuita ava kuti tocha waitya mapurisa. Saka wakatiza muno ndokudzokera kuSouth Africa. Dzoke wondosangana naLikhanyani anga atodonhawo nenyaya yebarika iyi asi anga akushandisa ZCC. Vamwe ndo vanoti paya pana chiti shoko rinonzi wakandorova chimwana paBikita Minerals achibva atiza muno nokuti uku kuchechi akanga aramba kutongwa kwaSabhuku kwashe nyaya yazoiswa kuekera manje kwaMujiti. Saka waiziva kuti kunorohwa vanhu ndo paakatiza manje ondojinana nani nanaLikhanyani vava veZCC ndo akanobata navo.
ipapo pose potaurwa kuti wakazoti pashure-shure munhu wakazoti 1935 wochibva futi kwawana kereke ndiandrias ndiye wazopinda pashure late 1935. Saka andrias wakangouya wanga achibva ari mumachini wakangouya akapadza vhangeri yake iyoyo echibve John wakabva une mukadzi wanere kana wanga wangoti vairi auya muno wakazoparidza vakadzi vaviri. hakusi kuti here ava vana andrias vakauya voenda pasi paDavid Masuka havana kubatana nguva yekwa kusina mota dzaive necommunication. Avo vokwaandrias vakangova vokwaandrias vatozobatana mazuva ano mabhazi voita mbembe kufambidzana zvavo, asi zvavanoita nyange vachigadza bishop unogadziwa vanodana avo David Masuka kuvana vaandrias. kuvaka mabhishopu anofungidza kuti akatsauka pana David mushure mekunge iye azofa paazogarwa mukadzi wake nhaka nemwanakomana wake vanga vava vanani. Umwe ndimageza ndiye umwe vakabuda muna David, umwe Zebeti wakabuda kwaMusamwa kumakamba makamba kunoti makamba matani wamarewa mageza na nofungana munisi vose ivavo mabranches aDavid. handizivi uyu yokwahwiri Sharara. Hwiri haana history yakati hwe kwatiri nokuti hwiri wanga achigara kumavangwe kumaungwe iwedza ndokwaanga achigara. nokuti ndakanzwa sokuti vakomana David atora mukadzi wepiri ndopaakasvika uyu hwiri Sharara panana David wane David wakamira ko zvaita sei mukuru ikanzi ndakamira ndakaita mhosva so kanzi aiwa ibvaipo imi mese imi mukuru wana mutambeni vaya vese asina kubva pabarika apa ndiani mukuru itai basa imimi ndo matangira akaita chifu David Masuka Church manje ndo paakavamba yake vakadzi tu wanga atoita kare kuma30s David Masuka wanga atooga vaparadzana namutambeni. Hwiri Sharara paakanyuka chaipo chaipo plus vhangeri yake yanga iri yokuti iwe mwana wokwamai guru unotendekwa kugara vakadzi vababa vose nhaka vana maini. Saka ndiyo inana uyu wanga achinyanya kutibetsera panyamani vana machakaire vana machakaire alright ndio mabranches acho asi dzakatsemuka tsemukawo futi dzichibva mahwirimo. Alright. imi baba Chivanga imi marondedzero amunoite history ino inondiratidza kuti mave nguva yekare kudarika yataanayo ino muchine vamwe venyu here vapenyu venguva yenyu iyoyo munorondedzero zvino munhu vachivapenyu richabata nayo panguva iko zvino ndingati munhu wandandinaye wandandiona kuti mukuru kwandiri asi takafamba ndiri mudoko ndiye nheni yawo south navamakarari vababesnas kozoti mumurume ndiye angavani munhu wakaanzingi
Zona Mtara ukudande hiyo nipekizia wakati Zona Mtara wanga ari mukuru saguna na vajo nani pakugadzwa igroup rava jori rechinamba isinoti 2 na Zona Mtara nanene iye Zona Mtara wanga ava pachitau nana vakutekenya vanasimo saka navi vakomana vanga kuti vakuruka murisi zvinhu nomunhu wakamboti voende kuchikoro hauiti muhau nayo handina kuramba asi zvandakaita ndingati vamahouse takavagadzira gungano rakaitwa namutizira namba 3 kuipo vali vamahouse vaya ndokwatakavagadzira basa poufundisi chaiko mufana wanga aita gungano ikoko kuipo vali saka vakomana vana rwazhinji vana namagurutu ava vanomupindira papi apa magurutu pashure apo magurutu wanga ari muchoni womubulawayo achisenza ari kubulawayo ini munhu wetanga yangu ndiye mukoma waekera wamukombe Shemi ndisu tanga tiri ndingati pakutopuwa mabasa kwedu takapuwa tiri vadu Johani waitarira pano wambotaura mashoko acho achiparidza apo Johani waitarira kuti munhu uyu une betsero kukabhineti namazano saka oti mwana uri kwakati ngapiwe basa takaitwa 3 vaive vari vadoko umwe waive pamuti koti Shemi koti isakapuwa mabasa tichi vanhu vadikwana kuti ukatarira 1975 up to date ndofunga seniority yacho yavapo handizvo 75 ndiye maitwa chii ndiye maitwa chii 75 mfundisi makazochinjwa here kubva ipapo musi womungamiri ri igore ripi anga yavaniko yakauya vamutero navasengamai ndo vakatumwa naiye Johani kuve kumugadzi tikagadzikwa pana chimuka pana muvhangeri wainzi muvhangeri mupunga apo pampamondi apo pampamondi mupunga unondiringa kungomunzwa tikati tichitsauka nebhinya road apo padhuze dzimba dzake dziri exactly pana mupunga iyi saka vakomana vakugadzwa kwakuzogadzwa muungamiri mamatanga kaini vana rwazhinji vana magurutu vana chipi varume ava kubulawayo vaJohani vakanogadza matuba wanga ari kusizini achiita leader kubulawayo kuina naRubeni stole murume wanzvadzi yangu right ndopagadzwawo magurutu ndopagadzwa Shemichwara Kesani Stole pagweru saka zvaitwa naivo vaJohani chaivo haikona vana muzombe ava imi mamata mungamiri ipapo mamusati ndo nguva yataitwawo iyo that was almost which years ipapo gore rokuti avo vari mberi kwangu vakaikwa gore ripi handina kunyora wanga achitinyorera ndinhemi yaJohani wandakazotorera vousekretary makaita secretary kare osaka Kesani namagurutu naShemi ndo kugadzwa nguva imwe matuba waenda waiva mukuru wavo ndio wanga ari mukuru wokumatauni
Saka nhasi imi muruzivo rwenyu, who is the most senior paungamiri tisingabati bishop varipo nhasi? The most senior paungamira nhasi uno ndiani muruzivo rwenyu chairo chairo? VaChivanga handina history. Ngokuma 90s vakagadzwa between 90 and 95. Saka ndingangovakunda futi. Hazvinoita? Ndinovakurira kuti ivo vakambomira futi. Yes, zvakaita kuti vaende ikweyo. Vamahausi vaide vari senior kwavari ndokumbomirawo futi. Chakaita ini maitiro andakaita mamwe acho ndokudai ndakavona kwedu kumuti kwakuna maji namurebva akawanda. Saka ndokuona kuti tikaramba takaita mutsenenza wokuti pamuti tisingagavani navamwe, we are selfish. Hatifani kudaro, asi kuti titi tosuduruka. Saka kumuti nhasi that line, iyoyo line kumuti, who is the most senior paungamiri? Tisingatariri pavanogara, asi kuti ndiani womungati uyu ndiye mukuru kuna vese mukuziva kwezvinhu zvangu. Munhu wakangozvidhiribhura akambokona kuonekwa pakereke ndiva maguru, asi mukumira kwavaita mudzimai wavafa vachizonowana wavainaina asi kubota. Takati tofunga kuti vamagurutu vakafa, vambonyangarika kuti vakanyangarika vamungamiriri kana uchiri mufundisi? vanga vatogadzwa mungamiri kwakunyangarika. Kwakunyangarika kwakuzoti vavona tombodzo kuti vamagurutu muripi, ndandogara kubocha. Saka uyu wangu mukoma kuti paakabva pakwekwe aina najora mune madziva. Ini ndakashayiwa history yake because pakwekwe munhu watakapedzisira kugadza after chuma takaisa chiturubu mukuwasha wamakora. Uyu wanga asisimo mukwekwe manje, wanga vakwarara. Saka kuti wakazonoti akuharare ndokwaka achizopigwa basa here, apo handichamuzivi. Asi imwe gurupu yainda pamagungano handiuzivi magashirwo avo. Vanogadzwa navajurere navajurere. Handitozivi chose kuti wakapinda papi. Yes, vamutero munhu kuda ungamedura zvingakona vamwe kuda vangangoita vamutonhori, nekuti vamutonhoriwo vaive nana muvhangeri nedhimu mukwekwe naiye nemadziva naiye wakamboshandamo achizobva oenda kuharare. Kuzwa kwangu achitaura rimwe zuva tichibva kwambidzo takafamba nhambo yakareba tichitaura nyaya dzakangosiyana siyana. Wakasvika pashoko rokuti inini magurutu unondikurira. Mukurirwo unoitwa nemagurutu ngokuti takada kugadzwa muri mugungano raApril. Inini vekwangu kusondo kwangu pakwe kwavaisondera vanaye musharuka wamataura wekuzofire vana mutara kwakuti imi vanhu vekumuti uyu mamupuwa ndiani kuti mumuise mudariro ngaubude. Ndobva ndabudiswa, ndobva kagadzwa magurutu ndokutaura kwaunoita. Asi vanga vachitungamira nguva iyoyo ndiye mutara. Mutara vaikurira vajorika nehemia unokure nyangwe namaparara vose vaiti mutara
fight James Benga ndo vakagadzwa nguva imwe ravo ndakabudiswa wakuru kwakutogadzwa iye unoti ndakazoye kugadzwa muna Oktoba gore iroro vangu vaya vazouya voti munhu wedu yatakazouya naye chiitai kuti mugadzwe takazotarisa tikaona kuti unokodzera kuti ugadzwe ndakazogadzwa Oktoba asi gore handisi kuzobvunza kuti gore ripi ana kuzobvunza ndokuti maziviro andaita ndokuti isu vadoko vakagadzirwa tichisvitigwa kuvakuru ngatiri vatatu pane chimufundisi chifupi chaibva kwanani Madziva chaibva ngoma chaizvo pamuti yaJerusarema iyeye neni naShemi Chiwara ndisu vanhu vechidiki takatanga kupushigwa kumusoro Michemwa Revi chachiri chifana chachiri chifana checho uripo waibvanana neMadziva ukumvana vairova ngoma vairova asangozunduka kuti wafa angozunduka kuti wafa ndopandoti uyu wangu uyu nyangwe ini handina madhautsi okuti basa wakapigwa mberi kwangu namadhautsi kuti wakapuwa mberi kwangu this time ndakatarira ndinosara navanhu vandoti vakuru kwandiri ndivana Mairameka waekera baba vanzani vachamakarara ndo vanhu vangangoita vakuru mamai masho Mairameka mai waJimias muzukuru kadzi wana vaJori mwana wavatete vavo mwana wavatete vavo ndiye wakawana mwana wokwamakarara iye watoti mupenyu pamuti vanogara nechekuti kwazungwa pana vaJori chaipo ndo mai imwe yandingatoti huru kwandiri zokuti vanogona kuva neruzivo rwakati pamaonero enyu vangava nekungwara here zvokuti vakabudisa nhoroondo ndezvavari kuti vangazokwanisa kuti anenge azivi hangu asi hatiti maona yangomuka iyaya kuti munhu unoyi chisumuka uinde kuna vamwe iyo wotobhangaza panyaya yeungoyi imita manyogwa asi watogumbuka munhu kuti ningimandi vaindirei mberi kwangu yeti Chitake ndiye wachizoti kwandiri baba ndavakupenjena saka section yedu yose yokasakiyo nokumuti tosara tisina mutungamiri mumasvingo ndikati ngowafungiri nomufundisi Chitake ndandaona kuti shadhi uyu ngasara akabata kereke yedu mumasvingo kana iwe wandivinga wakadaro wagona tochimupisa ufundisi toisa zita rake tiwakuru achipuwa ufundisi dzakabuwa dzanetsa tichiti ndiite muungamiri wokwamukore kuti waborosu adhi mudoko kuna nhingi saka